Kanaboy. Twenty-twenty-three munu Zimba boys. Kwaive ne hondo ye minda ii hondo ye nyika boys. Diaspora takdipo twa zvinja ipa boys. Gadgadzire kwedu boys. Izvazvina choice. 2023 munhu wese kuzimba boys. Kwaive ne hondo ye minda ii hondo ye nyika boys. Diaspora takdipo twa zvinja ipa boys. Gadgadzire kwedu boys. Izvazvina choice. Drinking and driving is bad. Astaya maroad akanaka vakawanda varipo nhasi. RIP Boss Genius. Ndoda kufamba ndakagara pasina poto mumugwagwa. Tanzwa kurwadza mudziye gwavha ndikarwara ndoda chipatara pasina kutanga ndangwavha. Ya winda ndoda giza pombi chibudisa mvura inopisa ndisatetavo kubhavha. Ndosiya kutsvosa neumbavha masho akubhadhara mujera chisvipa lava. 2023 munhu wese kuzimba boys. Kwaive ne hondo ye minda ii hondo ye nyika boys. Diaspora takdipo twa zvinja ipa boys. Gadgadzire kwedu boys. Izvazvina choice. 2023 munhu wese kuzimba boys. Kwaive ne hondo ye minda ii hondo ye nyika boys. Diaspora takdipo twa zvinja ipa boys. Gadgadzire kwedu boys. Izvazvina choice. Ukarega kuterera izvi, wangu is all our loss. 2023 munhu wese pinda mbox. Pekuisa X, wangu is your choice. Zimbo boys, munhu wese pa Zimba boys. How many times did I pull up pari ndine murwere hands gasare maxini acho arumwa negarwe. How many times ndigarira dare simudza imba moti parare maramba tsvina ndotsva mbari. How many times tichema my way hakuna graft no salary. Wangu hakuna mari. How many times? Good time. Yeah. Just know, 2023, when we West Zimbabwe boys, we're going to meet the Indonesian boys, diaspora, Jagdi Chopa, Zari Bob boys, and Gatri Trade boys, Jesus is a choice. Quit boys. Boys. Gatri Trade boys.